TV. Atibatike zvechopu chopu. Right. Muri Zimbabwe movement mayona ka action mayona Malaba va confirma vanhu veku judicial system kuti aiwa mukomana anofana kusiya basa pakati peusiku musi wa 14 May ndo pari kupera basa rake panongokwana 12 kuri kuchete basa rake rinenge ratopera. Tsamba yabudeyo movement mayona mayongorora the Judicial Service Commission confirms that the Chief Justice of Republic of Zimbabwe, Honorable Mr. Luke Malaba, will be retiring from his position as Judge and Chief Justice on the 15th of May 2026. His last working day will be at midnight on the 14th of May 2026. Kumbera ndichaverenge andisina basa ndizvo zvekutaura kumberi because movement matoiona, action matoiona, handichadi zvekuti ndirambe ndichidzika zvimwe zvazotaurwa handinei nazvo as long as ndangonzwa kuti munhu ari kusiya basa. Right, legacy icharangarirwa Malaba nayo handizii kuti muchamurangarira nelegacy ipi, but legacy inozivikanwa nevanhu vechigeneration chezvimanje chakati kuuya ichi vachatanga kunyatsorangarira zvakaitika zvemuna 2018, vachatanga kurangarira zvakawanda zvekuti zvoni uchaona kuti pakanzi ko Malaba maizoshanda sei inini ngekenene ZANU-PF nemanhingiriki nemasystems enyu muchiti makangobuda makadai so makangoona kana vanhu veopposition vanzi vari kudai so paise pamuri kungonzi muri kutonga hapana kana pamakambotongawo zvekunzi muri kudya ZANU-PF pazvinhu zvenyu zvese zvanga zvingori zvekungoti ikoko kuZANU-PF. So this is going to happen 14 May pa midnight. Saka kureva kuti 12 padzinongoti gedye like zvamunongoita zvezvo zvekuti happy new year ndo zvinhu zviri kuzoitika, zvinhu zviri kuzotora nzvimbo. Handina kuda kutaura zvinhu zvakawanda kana kuswerera tichingoti muri Zimbabwe zvozodai because movement kana matoiona maiona. One thing that I like about this whole issue is because inini ndakatoya ndikatotanga kutaura, I think I was the first person, zvimwe zvacho ngatingopanda naiwo maruva nguva iripo so kuti but pai kule chakanhonga tsono wena ndoziva kuti dzimweni dzenguva tinongonombotaura zvimwe zvinhu ka zvobva zvozotadza kuitika panguva imweni makatarisa kuti zvinge zvichiitika, but hazviri kuti ndingenisana kunhonga tsono ka pamwe dzimweni dzenguva tetaitawo dzungu rekuda kuti asi kutanga kumwachuka zvinhu zvekuti vanhu vacho vanobva vatanga kugadzirisa kuti mazviona zvava kutotaura vanhu aya vakutoda kutongwadza vanhu vabva navaya ipapo apa I take full responsibility, but pane ichi zvakakosha kuti tingoya tichingoyeuchidzana kuti pachavo vakonfirma kuti ndo chinzvimbo kana kuti zvinhu zvava kutanga kuita ndo zvakutanga kunoitika. Ndozviziva kuti vanhu vazhinji vanogara vachinda kubvunza kuti kulendo wacho unomboita nezvei, kulendo wakamira sei. Ndo pachannel pacho panapa garai mafollower kana musati kutosubscribe chaiko because a lot is about to happen. Pachanakidza ende pachapisa. Ndo mashoko mashoma ndangova nawo ndakakubatira ndichikuzivisa zvinhu zvinenge zvichingoitika kuti action matoiona. Ndiri mukuru ka nditaure zvekunyeba, nditaure zvekufungidzira, nditaure zvekuexperimenta.